The Zimbabwe Electricity Transmission and Distribution Company, ZETDC, has issued an apology to VP Constantino Chiwenga following a mysterious power outrage that disrupted his keynote address at the 2025 Zimbabwe International Business Conference IBC on Wednesday. Sanapinda mashuko aifundisa ari kushamisa vanhu vakati asi ZESA yakutamba boyere iyi yava kuincludiwa aiwa mumafights ari kuitika aiwa the ruling party ZANU-PF. Sanapinda mashoko paapology anobuda kutaura panapa kuti subscribe like kuti on the bell yakuti kuna Zim aimobuda nyika muchinzi. The sudden blackout which occurred just moments before Chiwenga was set to speak cast a shadow over one of the country's most prestigious economic gatherings and ignited speculation of possible political sabotage. As Chiwenga stepped up to deliver his highly anticipated speech at the Zimbabwe International Trade Fair in Bulawayo, the auditorium was abruptly plunged into darkness. Though brief, the outage disrupted proceedings and stirred murmurs among delegates, especially given the timing and Chiwenga's increasingly prominent role in national affairs. Yet, under the theme Revitalizing Industrialization for Zimbabwe Economic Resurgence, this year's IBC convened top policymakers, industry leaders, and international investors. Domashwa nomuda panguva ino tiona kuti aiwa ZESA panguva inoishuwa an apology ichikumbira regero kuna VP Constantino Chiwenga pamusoro pechitwa ichi. Chionekwa kunzi magetsi ongoenda VP Constantino Chiwenga paanokwira up on stage. Vanhu vanyatsa kuona kuti aiwa ayatova mapower plays aya. Varonyatsa kuratidza loyalty yavo kuti aiwa vari kuside kupi. Varonyatsa kustopa nekusilenza generally. Speculations nemashoko ari kubuda achitaurwa nemavoices vagari venyika yeZimbabwe hatuna kuti nyangwe inaiko kutrade fair vanhu vakatoratidza kuti vatoona zvatoitika and they know kuti aiwa VP Constantino Chiwenga panguva ino ndo vakabata the public nyangwe vakasimuka vakataura propaganda aiwa vanhu vanonyatsa kuidavirira. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitwa ichi. Kuna comment section medu. Subscribe or like us on the bell icon.